nauye mafake war fighters panapa vachiexpose vana vakomana. Aiwa, panapa toona kuti machange champions vana mahere. Tiri kuona kuti panapa pane chitiko chinoitika chatoona kuti aiwa vakomana vamoziva, aiwa vana opa muchinguru vamoziva kuti ndoka vanomiririra mawar fighters. Pane chitiko chinoitika kuti aiwa anopiwa aiwa yes picture yakanga yakadhirowa aiwa comrade Tongogara, obva atanga kusvimha musodzi, zvaita kuti auya achifaiwa nemaquestions nemamwe asingagoni kupindura. Sanapinda mashoko anoonekwa panapa ari kuverifadzai maere ndoti bosubscribe like on the bell icon. Timira paindo yake anobuda achireply pane post yakapotswa naNick Mangwana yemakona yakanzi comrade honorable Uchinguri Kashiri was given this framed picture of General Tongogara. It was so touching to see her tearing up. All she could say was, my boss, thank you very much. Nokuti panapa mairi anouya achivafaya makwestions achiti good morning Nick Mangwana, your story is incomplete. Why was the Minister of Defense given this picture? Who gave it to her? Why was she tearing up? What is the context of the gift? Where can we obtain a credible account of the Liberation War history? Tomashoko atona kuti aiwa munyika matona kuti aiwa mazara nemanipulation of the country's history and Liberation War history. Panapa tona kuti vanomaira vanodhimanda kuti aiwa panapa angwe akangochema, but we do not give an account yekuti zvii zvakamboitika kunyange kana kuri kuhondo kwacho or maevents kana kuti why did she cry. Mashoko atona kuti ari kufadza maere anoya achifaya vakomana panapa naNick Mangwana. Tudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so no subscribe or like, so on the bell icon.